Azvina kumira zvakanaka muri yeZimbabwe zvinhu zviya zvatanga manje ndo nyaya dziya patinenge tichiti ameno kuti zvinhu zviri kufamba sei, especially ukabvunzwa nyaya dzekuZimbabwe unotombota kumanaka chii chiri kuitika. Iko zvino zvandinoda kupedza nguva ndine nyaya panapa advocate Nelson Chamisa vabuda pachena ndo nyaya hombe iri panapa anditi vari kubuda vachitaura kuti zvoni hanzi handinyoreswe paper 2 2017 takadzidza zvakawanda. Muchidimbo advocate Nelson Chamisa vari kugara vataura kuti inini handisi kuzosapota chinhu chinonzi coup chichada kuitika muZimbabwe kana kuti whatever Operation Restore Legacy yakamboitika muna 2017 iya yakubviswa kwaMugabe. Iko zvino kune nyaya dziri kunetsa nditi nyaya dziripo ndedzeCape 3 magenerals mamwe achingobuda chikutaurawo zvavanoda ana Mr Henry Muchena ana Mr Sigauke Mapranga varume kuti vanobuda vachitaura zvakasiyana siyana maplatforms akasiyana siyana. Saka vanhu vanenge vachitarisira kuti zvoni opposition ichabuda ichita sei ichitaura kuti zvoni tichange tichisapota because unoziva kuti Mudarageza akazosvika pakuzobva achita kuti ngatibatanei vanhu vese maparties ese tikwanise kuita chinhu one handiti vamwe vaiblame vachiti pamwe Chamisa ucho haana kuudzwa pamwe Chamisa ucho akazodii akadii ndo nyaya dziri panapa. Saka ndiri kuti mawana hazvisi kunzwisisika ende hazvisi kupera moshi but ndichazouya ndichinyatsodenengudza nyaya iyi nguva iripo tichionesana zvamanje ngatimboona tichinzwa zvokutaura nevakuru ava but ndoda kuti ndibva ndashandisa mukana kune vanhu vachaona flyer tichange tichibudikira on the screen. Iyo company inonzi Education Research inoregister macompanies muno muSouth Africa nekuvhura maFNB business accounts inotungamirwa naMukoma Owen. Saka garai mabata Mukoma Owen mutaura navo vachakuitirai vanoda kuregisterwa makampani vaya vasina mapemiti vaya handiti kana kuti mawork permit mastudy permits. Education Research ndo inozviita zvakare. Kune vanenge vachida kutenga dzimotikari dzakasiyana siyana dzemabhizinesi uda kutanga bhizinesi reUber, Bolt kana construction vehicle, Education Research zvekare yave kushanda neKia Pretoria. Saka kana vanenge vachida kutenga dzimotikari dzekufambisa sunungukai kuvabata vanokubatsirai vanokuitirai handitika hapana chimwe chinenge chiri chekuita se chekuzotya kana kuswera muchitenderera. Garai mataura neEducation Research yaMukoma Owen. Ndatopedza nemiko zvinezvi ngatinzwe zvokutaura nevakuru ava tozonyatsopedzerana mushe nyaya yacho ihombe. Mukomana wemusoro muhombe nhasi ndamunzwa achirwa ndevere Cape 3 haisi kudiwa nevanhu ndokutaurirai. Murume anga achirwa ndevere achiverenga nhasi zvokuti ndanzwa kusununguka ndinzwa mukomana achitaura ndevere achiti kumandevere uko siyanai neCape 3 siyanai nayo mamuziva kumana. Murume ndinoti zvawaita handizoti odhi yako kaisa zuro here amini nhau dzako kadzibudisa zuro rikati wadzibudisa nhasi handirazinge ndatarisa hangu kuti zvakamira sei. Aiwa congratulation murume congratulation. Ndachikumbira kuti message isvike kwaari mukomana uyo paJoburg anombozvita seanogara kuCape Town but isinei kwaanogara hatinei nako. Ndinokongratulata murume. Ndozvinoratidza kuti semaZimbabweni taakuziva kwatiri kuenda ende taakuziva kuti chakaipira Cape 3 chii. Muri kupabata murume. I thank you. Ndinokorokotedza I thank you. I think kune vamwe vanhu hausati wakuziva kuti zviri kuitika I think wakutoziva. Muri kupabata maZimbabweni chinongodiwa munyika iyaya yakubatana tatowina. Muri kuona isusu tatongomirira kuti pamuchati isusu tichati takatogadzirira kutoti chakango chanzi tatosimuka. Haina handinyari kutaura kumana inini ndiri team Chiwenga ndomira nemaveterans ari kuti no to Cape 3 nekuti wanoziva chinangwa chawakaendera kuhondo, wanoziva zvavakarwira munyika yeZimbabwe. Hatinei nematsotsi anoda kutanga zvimwe zvinhu zvawasingazopedzi mangwana. Hatinei ende zvichati tine mapictures ekutoratidza kuti zviye zvinotaurwa nevanhu kunzi haasi maZimbabweni akabva kuMozambique vakabva kuZambia. Izvozvo zvinotiburitsira chokwadi kuti tizive kuti zveshuwa havasi vanhu venyika yeZimbabwe. Ende zvimwe zvacho zvinotiburitsira shuwa chekunzi vanhu ivavo havana kurwa hondo chimurenga
chakapisa chakarohwa nemaveterans kubudikidza nezviito zvaakuitwa nhasi. Munhu chaiye akahwina akabata pfuti akarwa hondo isununguka akapedza 4 days asina kudya, haatsigire Cape 3 never, nekuti anenge asingazivi chaakaendera kuhondo. Ndinoti pamberi nababa vaChiwenga, pamberi nemubaba, gudo guru pamberi nemi, zvamunoita zvinodadisa. Chinondiratidza kuti mune simba ende Mwari ane chinangwa chekuti munge muchirarama kusvika nhasi. Baba makarwara zvatikaona, hapana asina kutukai. Ndoda kutaura chokwadi, hapana asina kutukai panguva yaya mukakwatanuka maoko achichinja kala paya, makatukwa. Ipapa ineni ndakatombodaka kujoina kutuka, but ndakazoziva manje no, ndaudzwa mudhara wangu nzi iwe ndo masoja, ndo maveterani awo, siyana nezvauda kuzanga. Ndakabva ndatongomira ipapo. Ndara kune vanhu vasati vakuziva kuti chinonzi veterani chii, chakabva nekupi, chii chavakarwira. Kune vamwe vanhu izvezvi vasati vakuziva izvozvo. Asi ndinoda kushingisa kuvana vemaveterani ese, kwete mwana wekumaveterani ese, tikutaura zvekuti mwana wese weZimbabwe ngaazive kuti Zimbabwe paikarwirwa yairwirwei, yaida rusununguko. Ngatifananidzei nekuno kuJoni. Joni vari kurwira ivhu ravo, vari kuti vanhu vesiri munyika iyoyo ngavaende kunyika dzavo. Vane zvavari kuzviitira kuti vanyatsodya upfumi hwenyika yavo zvakanaka zvisina anovasunungura. Nesuwo tichangoita the same thing. Mupabata, saka hatisi kuda kukanganiswa nevanhu vanouya achititaura zvokuti hanzi 2030 vamunangagwa vanenge varipo. Vamunangagwa vanenge varipo hatirambi, asi kwete kuti vachiri pachigaro chekutonga vanhu veZimbabwe nekuda kweudyire hwavari kutiitira. Kuva president hatisi kukuvengai kuti muve president, hamusi kumbovengwa, asi ichi chamaya nacho ichi chiCape 3 chekuda kuzoshandura mutemo, marasika. So ndinocongratulate mukomana wemusoro muhombe. Ndikakutaura nezita murume vanhu vese vanoziva kuti wemusoro muhombe ndiani. Vakapenga nhasi wataura zvimwe zvanhari singafungiri kuti uchataura. Murume, audio ndaiisira iwewe nevamwewo vanhu kuti vanyatsoteerera, asi chinangwa changu changa chiri chekuisira iwe. Hey, wait, changa chiri chekuisira iwe, waibata. So pamberi nekubatana maZimbabwe, pamberi nekubatana, no to 2030, no Cape 3, simple. Tatogadzirirawo isusu kunzwa kuti kune achada kuramba achipikisa aiwaka, wakaita maveterani wanga asingazivi kuti vachazoita maveterani, wanga vasingazizivi kuti zvichazoitika zvaakuitika nhasi, wanga vasingazvizivi. Mupabata, saka ndiri kuedza kutsanangura kuti mafungiro amuri kuzviita nesuwo tichafungawo sekudaro, tochinja mwoyo yedu, tosanduka, torwisana, simple. Isi tiri kutsigira baba Chiwenga. Zvinokosha kuti mwana weZimbabwe wese aise ruoko rwake ende apiwewo kodzero dzake mukupabata. Tese toda kuvhota, hatisi kuda kuvhoterwa nemaMP zvese pfungwa dzamuinadzo idzi dzakarasika. Pfungwa dzamuinadzo hatisida kumbonzwa kana MP anoda kuti hanzi tinotsarudza, vanozosarudzira mini president wavo. Isi toda kusarodza president uri tega. Muri kuti shorei? Mari yenyika isi mari yako, hapana mari yambotambiswa, hapana, asi kuti ndimi kutadza kuishandisa. Dzimwe nyika dzikurarama sei? Ngatikombe ino South Africa iri ngotsvaga president wayo munhu, vanhu vese vari ngovhota, asi nyika yeye ine uchine mukaka, vanhu vari ngorarama, vanhu vari kuita zvavanoda, vanhu vari kutambira grandi, vanhu mari ikatowandisa, marodzi whatever, hatitauri. Nhasi unomuda kushandira kuZimbabwe, inhamo here yakupai? Unoziva nhamo ikarova nyika, wanoita zvinhu zvisingaiti vachifungidzira kuti ndo zvakanaka. No to Cape 3, hatisi kutombozvinzwa izvozvo, never. Pamberi naChiwenga, vaChiwenga makatopinda, isu we support you baba, we support you, tiri tese takamira tose, tangomirira chete ngoti peturu yakadirwa kudhara, izvezvi changomirira kuti moto uchibvira chete. Pari kumirira ngoti machisango kwenyu moto utanga kubvira. Imimi garai muparliament menyu, hatisi kuzviramba, garai, asi tangomirira chete pamunoda kusaina ipapo kuti masaina, vanhu votosungwa, treason 1-1, oro muchatiza 1-1, ende izvo zvichaitika. We support kutoti vanhu vafanana nemimi muri kuita zvinhu zvakaipa muchikanganisira vanhu. Imimi chete ndimune kodzero yekusarudza kuti tiise president. Ko dzimwe nyika dzese dziri kutadza nei? Ngatikombeni South Africa iri padhuze.
iri kusarudza mutungamiri wayo wavanoda, asi nyika yakanaka iri kungoendera mberi. Hatisi kutomboda kana nonsense dzese dzinoda kuzama kuitwa idzi. Kana matadza kutonga nyika, matadza simple, matadza. Hatisi kuda vanhu vanoda kubhenefita nyika vachidya nevana vavo, vamwe vanhu vachitambudzika. Zvishoma izvozvo zvinoitwa mudambu vanhu isokwana. Mari iri munyika yeZimbabwe hatipedze tikada kunyatsoita chaizvo. Munyika yeZimbabwe munhu asana kana kungotambira 300 pamunhu, munhu asingaendi kubasa muya, nokuti mari yacho yakawandisa gore rese. Kwete zvokuti taurira kuti hanzi ima muchada kusarudza zvekudya mari yakawanda, mari yemaelection. Matadza kurula nyika, matadza kusosa mari simple. Musati taurire nayo kuti hanzi zviri kudya mari yakawanda. Mari ipi inodyiwa? 2 cents idzo dzemaelection. Maelection anoitwa 1 day, anoprepare 1 day, ndiyo munoti hanzi ari kudyiwa. Tiri kupedzera mari yakawanda kumaelection anoitwa gore rimwe chete ende anovhotwa 1 day. Musati taurire izvozvo. Mapepa ese amunoshandisa ayaya nemamwe amunobira futi, ndimi kutokanganisa muchirasa mari, nekuti muri kuprinda mapepa ari extra ekuti muzokwanisa kuriga. Ndimi kudya mari, mukutipedzera mari senyika. Hatisi kutomboda izvozvo. Cape 3 no to 2030, no Cape 3. Ari kuisapota wambo kwako. Tangomirira chete moto uti uchinyatsobvira. Peturu yakadirwa kare, ndozvatamirira. We support Wachiwenga, nekuti Wachiwenga wane muono chaiwo, ende ndozvinhu zvakaendera kuhondo, vachirwira kuti mwana weZimbabwe asununguke. Zvamakuita izvi mimi varume imimi, makuda kudzokesera nyika kumashure. Zvairambwa munguva yaSmith, izvozvo ndozvamakutanga nhasi. Dzimba muri kupwanya safety left, handizoti mukudzipwanyirei. Iye wacho wamakapa vari kunzi wakaita zvinhu zviri pamutemo, wakaita musiko here? Wakaita marara here? Wakaita mese mabuda munyika here? Vakazviita nguwai? Nhasi ndipo pamuti ndibva dzadzisi pamutemo, asi vanhu vapedza kuvaka. Makore mangani vaina vaiva vachivaka, moda kudzipusani 1 day. Hakuna zvakadaro. Muri kuenda imi, just a time now. Muri kuenda. Ende zvizive izvozvo kuti just a waste of time muchitenderera muchidi muri kuvhaya, muri kuenda. Ende zvinhu izvozvo totozviziya, tiri 100% sure kuti muri kurova pasi. Ende vamwe wenyu muchaenda majeri asingaperi. Muchaenda majeri ekuti muchazozvitaura kuti ndaitombowe president kai, ndaitombowe muri muusungwa. Upenyu hwamuri kutiitisa hwakaoma wakomana. Musadade neupenyu hwamuri kutiitisa vanhu. Cape 3 chii chinonzi Cape 3? Chii chakanakira zvinhu izvozvo? Musaise zvinhu zvakanakira imimi. Musatitaura kuti hanzi kudya mari yakawanda. Maelection anoitwa 1 year. Maelection anoprepare in 1 year. Zvese zvandota zvinoitwa in 1 year. Muri kutopedzera mari imi makuita mapepa maextra ekurigisa nawo. Ndo pamuri kutodyira mari ipa. Hakuna zvakadaro. Pamberi naVachiwenga. Pamberi nawo. Ende tichawasapota kusvika kare. Amen. Murume musoro muhombe. Ndokutenda murume. Urambe wakadaro. Usachinje. Maitiro ako ekumbochinja ayaya. Ndiye anotivhiringidza. Ukangochinja chete, hatichagoni kumhoresa maoko. Tinongokuti ola tiri kuko. Ekse baba, zviri sei? Kuri sei? Tinokumhoresa uri kuko, bhosi tinotya svika padhuze. Bhosi unomboya nechokwadi? Wombotiza womira kurefuka, womboti hatisati takuziva kuti uda kuti uraura here. Unoona zvinoita hoyu muchiraura hoyu, unombokanda chirauro choenda uko. Hoyu yombodya yomira muchiona nzoi uchifungidzira kuti chabata. Inenge ichitya. Ndozvatiri kuita isusu. Tiri kutya asi uri kutaura chokwadi. Haisapotiwi pamashoko awataura. Zvimwe zvinhu kana munhu aita zvakanaka tinongokusapota. Hatina problem, hatina jealousy isu. Tiri mazimbabwe musi. Tiri mazimbabwe ese. Tinotenda nekubatana. Ngatibatanei, tikuramba takabatana. Vanhu vari kuteerera ende vari kunzwa chimovement chikunani kupi. No to Cape 20, no to Cape 3. Hatisi kutomboida. Tiri kunzwa nezvacho.